vakomana veopposition vana Promise Nkwananzi vofara vachinzwa kuti aiwa United Nations iri kuda kupindira panhau aiwa yema-human rights and repression munyika yeZimbabwe. Panapa tinoona kuti nhau ye-the rule of law panapa yachizopisa manje. Tinoona kuti kunyange zvayo UN yakaiswa statement on Zimbabwe, vana mangwana vakauya vakataura mashuku ekuti aiwa we condemn that statement, hatiigamuchiri, hamuna that right yekuti udzira. Sana mina mashuku abuda nyoko pana munobva subscribe like kuti on the bell like kuti tiona pahende yamukwananzi anyora achiti we welcome the official statement of the United Nations on the deteriorating situation in Zimbabwe. It is clear that the concern now transcends Zimbabwe. A particular mention of SADC indicates the complicity of the SADC leaders in the persecution of the generality of the Zimbabwean populace over the hosting of this 3-day summit, which seeks to bring no tangible resolution of the sham elections of August 2023. Zimbabwe will continue to seek a lasting solution to the legitimate crisis and political situation in Zimbabwe. We call on all progressive local international players to help facilitate and underwrite the citizens' just and legitimate efforts in this regard. Panapa Promise Nkwananzi anachifara achiti UN zvapindira zvavanani. Tutoona kuti SADC aiwa yakatofara ikatoti aiwa takutonopa championship nenyika iri legitimate, nyika iri kukonzeresa repression nema-human rights violations, achiti aiwa kumenchena kwakaita UN organization yeSADC mustatement ravo kunoratidza kuti aiwa these guys vanga vachiwatcha the space, vanga vachiona zviri kuitika and he's waiting for a long lasting solution ichabvawo kune vakomana veUN vachabetsera maefforts ari kuitwa nevanhu opposition kana vanhu vari kuda chinji nyika yeZimbabwe. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nakomment section medu, so subscribe like and turn on the